Call again. You have a call. Hello? Makadi zenyu amai. Okay, muvunzo kuti vamwe vakadzi vanochitirei. Aiwa tati timbotanga nenyaya yenyu imimi timbonzwa nyaya yekuti pamakachita imimi paya zvii zvakanga zvaitika makanga machita kuti ranga riri dhimoni here manga mabatwa here nemweya wetsvina mamasungidwa mamhepo here kana zvanga zvafamba sei kana kuti mamusingagutsikani kana kuti zvaifamba sei? Yanga iri nguva yaMwari yamba inge ikwana ba kuti munhu achiwanikwa ari panguva yekuda kubatwa nomumwe murume anaye murume mumba. Ndaigara kuChiredzi nababa kwataigara mvura yaineka saka taienda kunochera mvura kune imwe suburb. Sepakati kunochera mvura kune imwe suburb pamba pataichera mvura pave nemurume aigarapo ndayanga asina kuwana anga asina kudii. Vanhu ndaifambidzana navo achibva atanga kuvaudza kuti mukadzi ndamuda. Pakufunzana nemadzimai ava madzimai akatanga kuudza kuti baba havasi vari kukudai. Ndikati havaudza vapindire murume. Zvikanzi aiwa baba havari kukudai. Hello? Tiripo takateerera tikunagirwa singaiti. Baba havari kukudai. Ndikati haindine murume asvipa. Baba kumba ndakandave nemwana. Asi mukukwirana kwedu murume wangu anga ari mutangwana ndakasangana naye pabonde. Ari munhu wekutangwana ndakasangana naye pabonde. Anamubvira ndatungisiwa nemurume uyu. Pakutana mamadzimaiwo makagarawo pamushana muchimenya nzungu. Unozonzwa mumadzimai achiti inini ndakazotungisiwa. Ndakazotungisiwa ndikabvunda, ndakatungisiwa ndikadai. Wosvika kumba wozvibvunza kuti handisati ndambotunda, handisati ndambobvunda, handisati ndambomuka makiseni makumbo achisheka. Kana vakumbotaura nyaya yechi curiosity kana riri dhimoni kana riri shavi rechigure ranga randibatawo panguva iyo Mwari ngaandiregerere. Asi ndakabva ndatangawo kuchiva baba vaya vanga vandichiva kutanga. Vandichiva kutanga kudarowo ndikatangawo kutiwo pasi pandaenda kunochera mvura ndaingovasekererawo kusvika extent mumusi vandibata paside. Vandibata paside kudaro vakandichoda. Vandichoda ndikawa muviri wese ropa richimanya. Ropa ramanya kudaro. Achibva vandisiya vandadzokera kumba kwangu nebhaketi remvura mumusoro. Baba ndasvika kumba vakati ko waita sengopane zvawaona chichaitika ngati hapana. Ndanda kubuda manje makiseni ega ega. Ndega ndakusara vakadzi vandambenda nawo kumvura kuti ndinokasira inini kuchera mvura. Kana baba vatazokwirana svika ndazivawo kutunda. Ndakazivawo kutunda nokuda kwekuhura nababa. Ndakazivawo kuzivawo bete nokuda kwekuhura nababa. Baba yokumba kazovaudza kuti wobata apo kuti zvakatanga rini izvozvo kuti tobata ipapo tobata pandoda. Asi pandinga nochera mvura makisenseni ndaibvunza kuti ndopanguda kubatiwa here ndochimbozama kubata apo. Saka ndanda kuti ndanda kusvigwa nababa yokumba ndanda kuimagina kuti ndichikwanisawo kutunda sekunzwa kuti kana munhu achipfugwa afanirwa kutunda. Ndaatanga sei kuimagina baba vaya vanga vandizonditundisa kumba. Ndautanga kutunda ndichipfugwa nemurume wangu. Hameno kana mune mibvunzo yamukuda kundibvunza ndinoMwari. Sorry, imbura ndakadzi. Ndambotisekei chana. Alright. Saka muri kuti imimi pakesi yenyu imimi yanga isiri ikese yekuti kumba manga musingagutiswi in other words. Anditika makanga muchishuvirawo chinhu chamainzwa vamwe vakadzi muchita makuhwa kuChiredzi muri pasi pemuti vachitaura kuti isusu tinoita inonzi chi munoiti chi nechirungu. Inonzi kudii nechirungu gara zviya? Mina ndinofunga zita racho. Nai mundibatsireiwo mumakomenzi nechirungu gara vanoiti kudii? Nechirungu. Iyo iyi inoitwa nevakadzi
imunchi vamaona kuti aiwa zvakakodzera kuti ndimbotrayawo ndinzwirire. Saka baba ava maiti mukaudza mukata nemurume wenyumi kuti baba ndoda kuitwa so baba vekwenyu vairamba. Baba vairamba. Baba vangu vasingandipa. Baba vangu vasingatobvumiswa chose vanga vasingatodi kumba kutoti ndibata apa munhu otasi kuda. Kubata mazamu saizvozvo munhu aimbobata mazamu kungamenu. Apa inini nemazotidana kuijoya kuyamisa aiti akabata chinyatso kudai so zvainge irritate. Uya anga asingachibati semabatiro aita murume kumba aizvibanya kubata zamo zvakanyatsonaka. Aiti akaenda kuzasuku akanorya aiti ndazvigumwe zvake 2 ndonyatsotora baba kumba vaingokwira kana vaingopinda nepasaidi votunda vopedza vendanogesa. Saka amuna zombovera here pamakatinga kuita chigame change chekuti muri kubirira muina baba ava muchidaro. Baba ava vanga vasinawo mudzimai wavo. Baba ava vanga vane mudzimai wavo akaigara kumusha anga asipo pamba ipapo anga asingatobhuyi pamba ipapo. Anje munhu anoti murume wacho aite munhu anoti kutamwa stereki muchiredza aizotamwa stereki aitora munhu anga aitora matonge munhu ari single but anga nayo mhuri zvake. Mhuri yake kana pakati pegore kudai igona ngosvika kana kuchiredza kada kana ka1 pagore ndopayaisvika. Alright. Saka pamakazenge makuziziva game iriri nababa kumba voda kubatai manga muchafila zvakafanana here kana kuti manga mfungo imagine mungana nakupeta utsi ngokutoti kana ndakukwirwa nababa kumba zvinoona ngabva ndisina kukwirwa nababa vaMaxen baba ndotosvika kumba ndovamanikidza morning glory kuti wakundikwira chete ndisina kugesa ndoda kukuita utsi chete kuti hautadzwa kuita zvinoitwa nevamwe vanhu ndotosvika kumba ndomanikidza morning glory. Saka makazo murimo mumarriage handiti mati muchirimo handiti marriage yenyu iyi. Saka nanhasi muri kungofunga munhu iyeye murimo marriage umu. Mumarriage ndakazobuda. Wo makazosiya marriage nekuda kwenyaya iyoyi here kana kuti makazosiyirawo yenyu zvimwe? Kusiyira murume uyu yanga isinyaya kuti anga tiri murudo. Ndosimbonzwa hangu vamwe vanhu vachimbangeitaura vachiti kwai vanhu vanosangana nevanhu vachiti munhu wechikadzi akahura anohurira rudo. Sometimes hauhuriri rudo unongochongohurira zvinenge zviripo nokuti unongosvika kukwigwa wapedza kukwigwa wofamba zvobva zvapera. Alright. Saka hapana mboita vhele any strings attached. Zvaingori zvokungoitana chete zvopera umwe nomwe woenda kwake umwe woenda kwake. Takamboti kana kuti ndakusuwa kana kumbotumidzwa message kunzi vaenda kusuwa. Hapana. Maingoti pamunoenda kumvura kunochera mvura ikoko mobva matosvisa zvinhu zvenyu. Ndito zvokukwirana zvobva zvapera zvakadaro. Saka maishandisa protection here pamaita. Nyanga dziri pavhiki. Ndodarikawo nepo ndocherawo mvura Maxen zvodaro zvazvapera zvakadaro. Maishandisa protection here anditengera zongwa aigona kuti kudai aigona kuti kana adarika akadarika nepanga pane mafroshe kana kuti chii aingotenga munhu arimbopota ndabatwa nemurume ndibva kunechera mvura kuzumba medu manga mune matisha ewaita atanga kupinda matisha aive nemakala like different colors and mumba make mave nematisha epink anditi ndandakamonera azambia neskin tight pasi ndakamonera azambia neskin tight pasi ndakatoita zvokuti ndazoita tishu pasaidi pezambia ndasvika kumba ndachibva ko tishu riwarwa nepende wangu wachiridi Maxen ndobva mati kudii ndazodarika nokutoilet kwevanhu ndikamondopa ndazotora inondise tishu nonasisa kupfokota. Asi mamusina guilty conscience here pamaitira murume wenyu izvi naimi? Ndanga ndisina ke? Guilty conscience kuti ndikuitira mwana umwe munhu zvinhu zvakadai so. Tanga ndine guilty conscience asina ndisina guilty conscience. Pana uri kubvunzwa nyaya yeprotection. My first days anga ari protection but at the end of the day ndakapedza protection. Kana munhu akwanisa kuzva kuti chane ndichadira protection tanga tavete. Saka kuzosiyana makasiyana ine imwe nyaya isiri nyaya iyi. Nemurume wenyu. Airtime yavo I think yapera. Airtime yavo yapera. Saka
hanzi tinyatsonzwa kuti tinyatsonzwa kuti izvo tichibvunza mubvunzo saka muri kuti guilty conscience yakatanga iripo mazuva ekutanga asi pamazuva zvichiinda nekujaira makanga musisina guilty conscience makanga makungoita zvekutoita life fair fair. Guilty conscience yakatanga iripo ende tositanga pakatanga pachishandisa makondom asi chinozoitika dzimunguva pakushandisa kondom nemhadzi kuti ndanda kumupfira handizi ngotagona kuzobata nehope nemazondoenda mupfira kune mumwe unongo waikuda mumba uchiti kunocherwa mvura mazono kune line hapana musi waita mamotoreva nhema kuti muwane kunovata nemunhu uzhu. Alright. Saka chigemu ichi chakairamba chakaitikira nguva yakareba zvakadii? Chakaita nguva yakareba zvakadii? Alright. Umukureva. Alright. Chigemu ichi chakaita nguva yakareba zvakadii? 8 months. And pa 8 months hamuna kumbobatwa. Saka izvo zvichero mukasangana nevaya makanga muchienda kumvura kunochera mvura muchiita zvinhu zvavo navo paya munogona kungotochikontinyaka. Hamusati mave neumwe murume? Saka pfungwa dzeboyfriend zvamaitwa nemurume yavo kuchiredzi uyu kumvura uku dzichiri mamuri zvokuti mukasangana naye munogona kutongokontinya? Anoitawo izvozvo zvaitwa neuyu wokumvura uyu? Ari kumberi kwekumvura anokuitai sei? Tiudzaiwo varume vari apa vadzidze pana nareni mumaposa apa vadzidze. Ndisina chandaiziva kudaro zvanga ndiri munhu aingotiwo ndaiziva kuti ndo zviripo ndichabvisirwa peti munhu achapinda ndichamupukuta ndichanozvigeza inini ndimira kuti azopamba kuti saka ndandisina kuziva romance ndanga ndisingazivi kuti ndachii ndandisingazivi kuti ndindotanga kana ini ndapinda mugiya kuzoti chitopinzibata giya rake iye ndetwanga indatanga kupinda mugiya saka wandinayeko zvino asanga andipinza inini mugiya. Saka pane kesi yekupinzwa mugiya first kuti vakadzi ngavapinzwa mugiya first vanyatsopisa. If I may try to be romantic, I can do so many things. I can blindfold them, I can go on the edge of the bed, but my current partner, if I commit anything, it doesn't go in before he returns the favor. But I'm tangani first, even Kagia and I'm told I suppose and not from the Abash, which is a greater square street. I can't do that. When I was a son of the old broker, I'm so good to be screening 90 pages if I'm going. And I'm just if I'm trying to put the fake, I'm going to turn down to put the son about what I'm up. Saka manje wamunodana naiko zvine zvanenge asina mati boyfriend zvinoreva kuti pazera renyu semunhu akamboita imba akasiya andika iye anogona kudaro munhu pamwe ari murume womunhu right now. Munhu murume womunhu okay tibvisiro kaembe pawaya nepawashing line nei kumvureda kunaya panzapa. Alright. Saka anga kamborora batiko zvino hasi ndikundachibvunzira pakesi yekuti kana ari murume womunhu anozozvigona here kuti ouya kwenyu zvamuri kutiudza panapa kuti munoita munomisa pakona pembedha andi aneta kusvikira imameka shuwa kuti maburisa mapedza ozoenda kumukadzi mukadzi anenge achida kuti wawo zvoizvozvo saka ndandiri kubvunza kuti ane murume ane mukadzi here? Kana anaye mudzimai kumba kana zvaarikuita kwandiri pane mumwe ari kusenda message ngai adi kuti itazverega ndimusendere message ari kuda kuita zvekufona uyu ndodii manje ari kusenda pafoni inoi maiwe ari kutotaura warida kutaura nyaya yake. Alright, mira ndimupei namba
mina ndimpe number rokutara nyaya kuti ndakazosangana vana baba ndikazodiya meno right so hey saka manje mudzi munhu uyu mune maplans ekuti munozororana here zvino akazorora imi muchiti imimi level rake riri kumberi muchazogona here kugara musina zvinhu zvamajaira kuitwa izvi iye wacho wamunayewo tikanoita chiro tikaendeswa pai nomunhu tikaendeswa kuholiday kuresort ndinongonoita kana 2 nights usipo nomumunhu asi unongosvika ushongoti paunongodzika ndotofona ndoti ndaibva nokuti ndinge ndaibva mubati vaanondiita akasiyana nevabatirwa vanoita namwa kana mwawe mumusha unofangoendeswa kuchikoro chekubhauda chaiko chaiko nokuti magiya akasiyana kana pamba unoyatsokuzotana padashando andomunhu akafundibata ipo chaipo kana pamba unofundira munhu uri pabasa uri palunch oti ndaibva uyo wanditore toenda kumba unoti zoketiine kudzokera kubasa wokungosekera mhesa zvokuzoti kochitaitika chii akanaisa mari muaccount izvo no unenge washandiwa chaiko chaiko unenge waisa ipo chaipo chaiko baba vane mushina wavo uri right tereki havana kuchecheudzwa asi munhu ari smart isingatongobviri anoziva pokubata nepasokubata asanga arishanda neni inini ozopinda mupagiya rakafanana and then ozopedzisa basa ende kana achipedzisa basa anopedzisa basa mune zvakanaka okay saka munogona kupawo here mavhengerenzi namba dzababa ava kuti vagozobatsirawo varume wavo kuti zvinoitwa sei mongotipawo nhamba tipe nhingirikiri tipe macousins kuti vadzidzisewo muvarume kuti paage yemubhedha panoitwa sei zvinhu zvinofamba sei kuti zvinhu zvinyatsofamba madzimai azhavirigawo mudzimba varige kubuda mumba asi mukatasa bheki pavanga muri kuchiredzi paya muine murume wenyu makaroorwa makabvisirwa pfume yenyu magara nemurume wenyu mukaensaofunga zvamakaita ipapo antika zvamakaita zvakanaka here kana kuti zvamaita mukafunga bheki zvamaita muchiri kuchiredzi panguva iyaya makaroorwa nemurume wenyu akakubvisirai mari handiti muri kuona sekuti zvanga zvakanaka here kana kuti zvanga zvisina kunaka but zvaifanirwa kuitiwa zvanga zvisina kunaka asi zvaifanirwa kuitiwa asi kudhara mainini kana kuti vakoma taidaiso kana murume uchiona pane zviri kunetsa murume kumba uko hamusi kunzwisana unoedza kana vakuru kana vana vatete kana vana hani vaiveko kuti ndo zviri kundikanganisa mumba mangu vaiuya votaura nemunhu saka imimi kuzosvika mongoti mateerera muchinzwa shamwari mongoti shamwari because takanzwa shamwari chiti kwai isusu tino shamwari dzokutaura dzichitaura dhanzi tinobatwa takadai imoto tinoda kutozviitawo nemunhu aive ari pasaidhi penyu akanga aripo notanga akuona akamboti amai ndinovada kode makabatira chirwere kana kuti de makabatira siki ipapo maizoti kumurume ndaiwana kupi sisimedi ndakatevera shamwari ndikasvikawo mumba ndikataura mazuva okunga kusina zvemasmartphone alright konga kune zvima3310 amweni zvanga zviri zvima3310 zvanga zviri kondo yanga iri form of communication kwanga kusina kana masmartphone kana touch zvayapanga pasina unosvikawo kumba wobvunzwa munhu kuti pamunenge muchifamba paipaya kuti mazuva magetsi aenda siri kuzimbabwe meno kana achiri kuenda ikoshevo magetsi aenda siri kuoti kana magetsi aenda munhu apedza kugara makatsinza kenji renyu ndawanya yakati watoza munhu achoti kwaidi nyaya dzemahure tauku munonzebasa unoenza nyaya dzemahure murume wangu wanga ari muwachitawa ndanyanga iri nyaya wanga ari muwachitawa but mawachitawa anoitawo sexy one asi anoitawo sexy one mawachitawa ari panapa ndakapota nepadikidiki ndaita muwachitawa ndakadikidiki nepa ndachopedza zvese the whole process yatangaitiwa yokufunda bhaibheri yokudii kufamba
zvistanga taita ndasagone padii kuchitamwa chavo unonzonyaya zvimusoro wangu wataure nemahure ipapo nyaya dzamanamusadzi vanga zvisagone mahure atitaugine vanhu chaivo chaivo dzanga dzine mahure nyaya dziri ipapo sai nokutera mahure kana achitaura ha zvakaoma saka tiri kutiredze vamwe murimwe iri kumasvingo vamwe navangu vanga vari vana vatisina nani vanga vari kure saka hapana zvekuti unozongodaidza vanhu kuda kudaidza vanhu nguva zvinhu zvakasiyana chamusoro kuti makare vana vangu vari panharaunda imwe chete kana chipa kana kuti izia kuti unganidze vanhu kuti mutore nyaya dzakadai vanguta zvekuti chatiunganidza vanhu anditi unguramba uchingodzirwa nyaya dzakadai so nokuti vakadzi vandaigara navo they were very open mind vanhu vanga vachifambika vanga vaona nyika they were very open mind saka wodzosera kuti mumba unoitanga kuti nyaya yawambodzika utotaura nemahuri napokudza nyaya yekuti kana ndokusai panofamba notapasana pokutura panapobuda pasho unotaura nemahuri ausofumza munhu achatodi kuti tobude pasi nokuti akutya kuti maybe kuda nyaya pane nyaya dzake dzichabuda kana kuti achanzwa kuti takati saka I hope henyu kuti iko zvine zvisi zvamuri kugutsikana hamuzoiti futi kuti muchite wamunaye uchu kuchita SIS MELLY I think vanhu vakawanda vanofunzwa kuti maybe kuda kuchita is because unenge uchiti it's for sexual pleasure panobvunza nyaya dzema-STI nema-HIV kana nguva yanga yakwana yekuti ndiita siki kana kuti nguva yakwana kuti ndiita AIDS yanga yakwana but handina kuzviita ine ndinotenda mwari kuakuitika but I believe kuti kune vamwe vanhu ndina maini vangu ino akafa ne-AIDS akararame nemurume umwe chete but gome ndiyaiona saka zvinamuyano at the end of the day kuti ninge yabva nedirection eti mwari ngaandiregerere if I'm wrong asi nyaya yekuchita munhu unochita because of you want emotional connection. You want to be touched, some people want to be touched, some people want to be listened to, some people want people to inspire them, but kumbona ngosunga zviwani baba vandakatanga kugura navo it inspired me because munhu anga very encouraging because aitaanza kuti shumwana mudiki no wadi wadai no wadi waita zvakati. He was giving me advice, he was pushing me to a certain level and whereby nini murume wangu chaingoda andeye kuchechi tabva kuchechi inoenda kubasa. If he goes out of town, he was working for a big car company. Sometimes he was in Harare, sometimes he was in Mashingo, sometimes, so every time he was always traveling because he had a good position. But it was an issue with him. Apanaita kushaya munhu bachicha net vanhu kana even if I'm kuoneka kana chakato vanhu vauya kufira mari manje mari yosiyo but munhu hapo munhu chake chaanongoita anotsindira mukati okuruka unogeza kana kuti upuputiwa ozola over There was never cuddling, there was never anything. Aiwa mazvita henyu regai tivhurira vamwe kana timbonzwawo kuti vamwe kana vakasangana nazvo chichakaitika anyway tizodzoka kumapoints amataura tonzwa kuti mapoints aya vanhu vanobvumirana nawo here. Ndinokutendai amai. Thank you very much. Pane vati chikonzero. I think it's an old comment. Pane chikonzero ini chikonzero changu I can maybe say it was out of curiosity because ndanzonyaya dzakawanda kuti kwai vanhu vanozodai so kana vachifika munhu anozodai so asi unosvika kumba munhu anongobata akangobata oisa chigumi kana watotambisa chinhu chake and then ochipinza and then obuda iye anoda ini chiri kuzwa kuti kwai munhu anotuta kana kuziva jusi anobuda munhu wechikadzi even to squirt. It was out of teaching. I learned how to squirt out of teaching. Kubvunda chakudhako kunyato kuti pakati pebhaut kunyato kuwa makumbo kana muviri chaicho uzochibereko chinyato kutunda unyato kuwa panapa ndakutunda kubvunda chakudhako ndakabvundisa out of teaching ndasingazvizivi. Okay, saka vanhu vanofanira kubvunda kana vari pamubhedha. Zvinenzana nemwiri wako ani pagirafu andiri mazuva ano ndave pagirafu rekuti haukurudziri kusina kubvunda. Okay, saka munotoda kubvunda pamubhedha mukasata kubvunda hapana zvaitiwa. Kushanda basa mnafanirwa kugona kushanda basa natinogona kushanda basa amwari ngaandiregerere andikona. Alright, handi mazvinzwa imi vakadzara apa kwai kune kubvunda munofanira kubvundisiwa kana musati mabvundisiwa basa risati rapera hamusati mashandwa kana mayatsoshandwa hanzi munobvundisiwa chaiko munoita kubvunda moga kuti muchivhunda. Alright, so hanzi
naLorraine Mkunto, I want to shake too. Uyakati, me being a small house baba is always encouraging me to do better. Yes, so tinotenda nandaka kumirira become what andizivi but indabata pakubvunda apa. Saka anyway, anzi mai avaka chichi amene kudada nezvinhu zvavo. Vakudada nezvinhu zvavo. Anyway, maita henyu regai timbovhurira vamwe tinzwa kuti vamwe vanoti kudii nenyaya dzakaita kuti vakwanise kuti vachitewo vari pavarume, kuti vaidawo kubvundisiwa here, kubvundawo kwakusikowo here uku kwavo hakuna here. Toona kuti varume vakukona varikutedza kubvundisa vadzimai kumba here uku kana zviri kufamba sei. Maita henyu, thank you very much. Maita basa. Right.